Muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Hey, pano pane nyaya pane imwe message iyo yandatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu yapari tricky. Inzwaiwo nyaya iyi. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Yangu nyaya haisi confession, asi inyaya yakaitika kwandiri mukoma nachi. Nyaya yacho yakamira yakadai. Ndakanga ndiri kuZimbabwe apo mainge muri mugore ra2024, this was last year. Ndakabva ndachizosimuka wainge uri musi wechitatu. Mwedzi wacho wandakasimuka ndichibva kuZimbabwe handichatauri zvangu ndichiuya kuno kunyika yevatorwa kuSouth Africa, kumba uko kwandakasvika ndikatanga kugara nemurume wangu. Pandakasimuka kumusha wainge uri musi weWednesday, ndichisimuka ndichizosvika kwaari uri musi weThursday, ndokubva ndazorora paya. Musi weFriday murume akabva ati handei kune imwe town iyi iri muno muJoni. Handichatauri hangu kuti town iyi iri kupi, zita handichatauri. Ainge achiti ainge aine basa raainge akanoita ikoko, uye zvekare ainge achida kunoona basa raakaita kuti basa iroro zvinhu zvacho zvainge zvichiri kushanda zvakanaka here. Chokwadi panzvimbo pacho takapasvika, asi ndakasara mumotikari handina kuburuka. Ndiye akabva aburuka, asi sezvisinei hatina kugarapo kwenguva refu. Ipapo akabva ati kwandiri ngatichidzokerei zvedu kumba kuguta kwatinogara, kwekuti kubva ipapo patainge tiri tichidzokera kumba it was like 1 hour drive. Sezvisinei takabva tasimuka kubva kunzvimbo uko kwatainge tiri tichidzokera kwatinogara. Takazoti tava munzira kudzokera, pane road yaakashandisa. Road iyi inenge dust road, so but kutauni ikoko kwataienda hakuna nzvimbo ine dust road, asi inini handina kuzviisawo mumusoro mangu. Motikari yakati yapinda mudust road yakafamba about 2 minutes, ndokubva yaita sekunge yainge isisiri kufamba mavhiri ekumashure. Akati mavhiri ekumashure haachafambi, ainge ava kuita sekunge ainge achikweshera. So zvadaro ndakabva ndati tarisai muone kuti chii chiri kuitika. Zvadaro akati achivhura door, ndakabva ndanzwa vakomana 2 ava ndakati ndichivatarisa vainge vakapfeka mamaski eblack kumeso, vainge vaine pfuti, umwe neumwe ainge akabata pfuti yake. Ndokubva vazoti kumurume wangu rara, vakamurarisa pasi. Murume wangu ainge ari kune rimwe divi. Inini manje ndakabva ndatanga kupanika paya, ndokubva ndaloka door nemukati. Zvadaro vakagogodza window nepfuti, inini handina kuita naro. Ndokubva ndaburuka mumotikari ndichikumbira ruregerero kwavari. Zvadaro mukoma umwe wacho akabva andidira acid iyi yakatanga kuyerera ichibva mumusoro ichidzika. Zvadaro vapedza kundidira acid, apa murume ainge ari kune rimwe divi akarariswa pasi. Zvino ndainge ndava kungochema nekurwadziwa. Akandidira acid uya akabva anditi foni yako iripi? Ndikabva ndati foni yangu irimo mumotikari. Ndokubva avhura door ndokutora foni yangu chete, yemurume haana kuitora. Zvadaro ndakamuka pasi pandainge ndiri ndichienda kudivi rainge riine murume wangu ndichichema ndichiti ndiendesewo kuchipatara, ndakuvara ndiendesewo kuchipatara. Zvadaro murume wangu akamutsa motikari. Haina kumbobvira yaita problem, kunge problem yainge yakaitika kunge mavhiri ekumashure ainge ava kusafamba. Motikari yakafamba zvakanaka, saka motikari yakati ichifamba vakomana vaya vari vaviri vainge vari kumashure. So since motikari yainge iri baki, saka vainge vakavhura kawindo kaya kadiki kekuti kana wakagara kumashure kwebhaki unokwanisa kuvhura kawindo kaya uchitotaura nevanhu vanenge vari kumberi. Zvadaro ndakabva ndachizotanga kuchema. Ndichichema ndainge ndichiti veduwe ndiendeseiwe kuchipatara veduwe, nekuti ndava kuda kutofa, ndainge ndichirwadziwa. Mbavha dziya dzakabva dzati dziri kuda mari. Murume wangu akati audzwa kuti ainge achida mari, kwava kubva aburitsa kadhi rekuFNB raainge asingachashandisi zvachose. Kadhi iroro rainge risingashandi, uye zvekare rainge risitomborina kana mari zvachose.
kwava kutambidza mbavha dziya kadhi nepakahwindo kekumashure kwava kubva vamubvunza vakabva vati vainge vachida pin rekadhi akabva achizovapa pin akati pin it is 2020 zvadaro dzakabva dzati dzinoda kuburuka ndipo paakadzora speed ndokubva mbavha dziya dzabva dzajamba. Naye mukomana Shi, ndati robbery yakaitika iyi yainge yakangonangana neni, naye zvakamboitika ukupi muno mujoni, kubirwa foni wobva wadirwa acid uri iwe wega, wobva watorerwa foni ungori wega zvekuti murume wako havana kana chavakamuita, vakangomurarisa pasi chete. Uyezve mukoma, ndianiko muno mujoni wekuti kana iri robbery yemachokwadi kwava kuti unopa mbavha wrong pin mukadhi risina mari, mbavha dzacho dzoregedza kuita naro kuti andei kuATM kunotora mari, ko kana watipa wrong pin. Asi mbavha idzi dzakagamuchira kadhi zvisina kana mari yakabuda, asi kuti inini ndakabirwa foni zvese nekudirwa mbasera pamusoro yeacid. Zvadaro mukomana Shi ndakabva ndaendeswa kuchipatara. Chakandinetsa ndechekuti sezvo takadhiraivha kubuda muguta ratainge tiri, how takakurumidza kusvika kuchipatara chekunzvimbo yaaidhiraivha achiti tava kudzokera kumba tichibuda muguta iroro. Patainge tiri pakaitika nyakanyaka dzese idzi painge pari padhuze nemuchipatara chemunzvimbo iyoyo, ipo pakamboitwa kunge padhiraivhwa kunge munhu apinda muhai tava kutobva muguta iroro. Ipapo ndine mibvunzo mukomana Shi. Zvadaro ndakasvika kuchipatara. Tasvika pachipatara pacho mukomana Shi, ndakabvisa hembe paclinic kusara ndiri bagwe mukomana Shi. Hembe dzose dzainge dzadyika neacid, muviri wose uchivava, ziso rimwe richichibva raita kunge rainge rava kusatoona zvachose. Zvadaro paclinic vakandibatsira fasta ndokubva vatondibhandeja nekutondiisa muambulance very fast vachindiendesa kune imwe provincial hospital yemudunhu matainge taenda. Zvadaro mukomana Shi, inini ndakakuvara zvisingaiti zvekuti runako rwose rwandakazvarwa narwo hapasisina nekuda kwechiitiko chakaitika kwandiri. Zvino ini ndafunga hangu kunwa mushongo wemakonzo ndinge ndichifa hangu. How do I face the world? Vanhu vose vanondiziva nechimiro chandainge ndiinacho mukomana Shi. Pfungwa dzangu dzimwe dziri kuti dai ndakwanisa kungowanawo closure, ndiwane closure kuti zvinhu zvakaitika kwandiri sei zvakaitika kwandiri, ende sei Mwari vasina kundinzvengesawo mudambudziko iri. Asi zvisinei, handingapi mhosva kuna Mwari pazvinhu zvakarongwa nevapenyu vanodya rinopfungaira. Mukomana Shi, ndinokumbirawo kuwana closure, mwoyo wangu uzorore ndisati ndazvipfuudza hangu. Ndaikumbirawo chero muprofita, chero ng'anga, chero prophet. Handisi kusarudza, chandinoda kuziva kuti ndiani akazviita, nekuda kwei vanhu vakandirongera kundirwadzisa nyama yangu kusvika pakadaro. Kana iri coincidence tichiti ndezvekwamwari, ndinoti reruya. Asi Mwari amaimbofanira kundivhurira mhepo yakadaro muchiziva kuti makati muchava baba venherera. Ndichinyora kwamuri mukoma misodzi ndanzwa nekupukuta, handina mufaro pasi rino rezuva. Ndaikumbirawo kuti mundibatsirawo nekuziva chokwadi chezvakaitika, ndichikumbirawo kuti kana zvakaitwa nevapenyu, kana zvichiita todzosera hondo kuhondo kusvikira akazviita auya ega kwandiri achigwesha achikumbira ruregererowo. Ndokumbirawo kuti kana paine anokwanisa kundibatsirawo chero netsanangudzo hadzo iye zvakaitika, mwoyo wangu uzorore. Kana ndichifa ndofa ndichiziva muvengi wangu. Kana paine anokwanisa kundibatsira mukoma, ndinokumbirawo muvape nhamba dzangu idzodzi. Ndinokumbirawo mukomana Shi mundibatsirewo ndiwane closure, wangu mwoyo uzorore. Ndinotenda nyaya iyi ndava almost 8 months ndichiti ndikuudzei everyday ndichiverengera, asi nhasi ndotenda Mwari nekundipa simba rekunyora nyaya yangu. Zvimwe zambuko rangu riri pano, uye zvimwe nguva inguva yekuti chokwadi chichibuda chezvakaitika, sekuti rine manyanga iro pachezvaro hariputirwi, hakuna musi usingasvike. Ndinotenda mukomana Shi nekusvitsa kune vedare dambudziko randiinaro iri ndainge ndakanyarara nekuda kwekuremerwa mupfungwa. Vabva vanyora zvekare ivo vachiti zvakaoma. Ndanga ndichingokumbirawo
closure, ndizive nekuti ndaremerwa chekuraramira panyika ino hapasisina, hwangu upenyu hwakaparadzwa nemuvengi. So ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Pakaipa asi vedare munozvionawo sei? Pane apo vanzvadzi vedu pavati vachizonobatwa nembavha, motikari hanzi yaifamba zvishoma nezvishoma pavakapinda mugravel, then ndokubva vachizonzi nemurume wavo mavhiri ari kubhainda haachafambi. Munozvionawo sei? Apa mavhiri ekumashure awa akanzi angobhainda. Vana makanika, you can come motibatsirawo. Ini ndinoona sekunge maybe handbrake ini yakadhonzwa. Ndinoona sekunge kana kuri kunzi, not meaning to judge mukoma kuti maybe ndo vakazviita, but I'm just thinking kuti pavakangoti vachingonopinda mugravel road vachichinja magiya, pamwe munhu aitoita pashoma nepashoma achinzvengesa ruoko obva ati handbrake kusvika azonyatsokubata handbrake, because chii chakakonzeresa kuti mavhiri ekumashure ange achizobhainda? Because ndamboti zvimwe kuda vakaisirwa maspikes, but kana ukaisirwa maspike anofanira kurova mavhiri ekumberi, not mavhiri ekumashure. Hameno zvimwe kuda mbavha dzacho dzinenge dzakachera katrenji kakakrosa road zvekuti maspike awo anenge ari muvhu. Pavanenge vachida maybe vosimudza ingava iri cheni maspike obva asimukira mudenga, then obva achizorova mavhiri ekumashure. Hamenowo kuti munozvionawo sei vedare? Ndambovabvunzawo vanzvadzi kuti imimi hamuna here kuzoona vanhu ava vachibvisa something pamavhiri? But kana kwanga kuri kunzi ainge ari maspike, motikari ingadai yakabva yaponja mavhiri. Ini ndinoona sekunge pakangokwevewa handbrake, that is the only thing. Hamenowo kuti munozvionawo sei? Ngatitaurei navo vanzvadzi vedu ava. Asi kana kuri kunziwo murume wavo akazviita, achizviitirei kuti unohaya vanhu, wohaya vanhu vobva vadira mukadzi wako acid musango, yoita kunge robbery, kuti maybe zvaiva zvine kubata mukati here, kana kuti yaitova iri sacrifice yainge ichida kuitwa ipapo zvikabva zvaramba. Amenowo vedare, ngatitaureini zvayo nyaya iyi mucomment section. Pane imwe nyaya iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika uchitopa changu. Ini handifi ndakazvipama, wazviwa Nashi, handifi ndakazvipama. Ndakaenda kuMozambique. Pandakaenda kuMozambique ndainge ndiine chinangwa chekuti ndainge ndichida kuti ndinge ndichizoromba. Ndaiva ndiine umwe mufesi uyo wandaiziva. Saka mufesi uyu ainge aine zvimatakshop zvake zvakati one day mulocation ratainge tichigara, ndokubva achizobuda mulocation akatanga kuita zvemabolt. Saka ndakabva ndachizotaura naye, akabva achizondiudza kuti iye ainge akaenda akanobatsirwa nevamwe madzibaba vekuMozambique. Saka ndakazoti ndamupa pressure yekuti ndikuda kuendawo kuMozambique, ndopa akazondibudira pachena. Akabva achizondiudza kuti iye akaenda kuMozambique akanoromberera matakshop ake, asi haana kundiudza kuti mhiko dzacho mukoma ndedzekuti unorohwa lula nedhongi kusim2 apapa uri munhurume. Haiwa, ini hangu ndakaramba mukoma Nashi, ndakati never sezita rangu, handifi ndakaita zvinhu zvakadaro. And after that experience, kunyangwe ndikaona panenge pachinzi pari kurombesewa mahara, ini ndinorova chitsoka ndibereke. Handimiri zvechokwadi mune dzimwe nzvimbo dzekuti mumatare edzimwe n'anga hamumihwi unochochonywa. So I was broke mukoma Nashi, zvinhu zvainge zvakatooma. Ndakarohwa neimwe brokenness yekuti ndakasvika pakushandisa kamwe kafoni ako kandaitoshandisa chistiki chematches kuti ndinge ndichibaya manhamba, kainge kakafa mabhatani. Ndakasvika pakutengesa foni yeWhatsApp. Akomanaka mukore uno kushaya kana WhatsApp. So ndo pandakabva ndachizongoramba ndichingonetsana nemufesi wangu, ndikati shamwari ndibatsire. Akabva achizoti it is okay. Akati iye ainge asingakwanisi kuti ange achienda neni kuMozambique. Ndakabva ndachizopiwa madirection, ndokubva ndaenda kwavari. Saka ndichangovati madzibaba Toriro. Ndakati ndasvikako
kwamadzibaba Toriro, but ivo ing'anga zvekare vachiita zvechechi. Vanokubatsira nenzira dzaunenge uchida, asi kuromba unongobatsirwa chete vakapfeka hembe dzavo dzeung'anga. Asi kana uchida kubatsirwa mamwe matambudziko vanokupfekera gemenzi. Madzibaba kana kuti sekuru Toriro ava vainge vaine zino rimwe chete mumukanwa mavo, apa vatori kuma 50 something. Saka ndakangonzwa zvichinzi hanzi pavakaromba vakabviswa meno ose emumukanwa, vangori nezino 1, uye zvekare vane zizi ravo iro rinonzi Joyce. Saka ndakabva ndachizonzi ndaifanira kuti ndinge nichizogara, because munenge mutori mukiu ipapo pacho pamunenge muchida kuromba painge pakatozara vanhu vainge vakawanda. Saka vaiti kana vakadaidza munhu wavanenge vadaidza uyo anenge ava kufanira kuti ange achipindamo mune chimwe chirumu chainge chakangoita chimba chemauswa. Chimba ichi mukomana chichainge chiri chidiki, saka munhu aiti akapinzwamo imomo waingonzwa kuti ye hau. Saka kwandiri zvinhu zvekuti zvaitondinetsa kuti kochiko chiri kumboitika muchirumu imomo. So ndakazoti ndava panumber 5 ndokubva ndachizofambawo, tikabva tachizonzi taifanira kuti tinge tichimira muline, because vainge vawandirwa zvino, vainge vachida kuti tinge tichibatsirwa tose makuseni acho iwawo. Zvakaitika izvi, it was somewhere kuma 8 vachiti mose varume by 9 muri kufanira kunge mapedza munge muchidzokera kudzimba kwenyu. Mukoma. Saka takati takateerera, umwe wacho akabva ati varume inini ndava kudongorera chiko chiri kumboitika murumu imomo. Ende munhu wose aipindamo aiti akapindamo paanobuda murumu imomo aibuda akabata kumashure kwake uku achiratidza kurwadziwa. Kana kufamba munhu aifamba achiita zvekukaminira. Saka umwe watainge tiinaye akadongorera akati ini varume ndazvikoniwa. Mufesi iyeye ainge ari wemberengwa, ndokubva atoenda kwavari akati sekuru ini ndazvitadza. Tikabva tachizosara paya. Vamwe vainge vari kumberi vakaita zvivindi, iniwo ndakabva ndachizoenda ndikanodongorera. Amai zvandakaona ka mukomanashe, ndakaona kuti murumu umu mainge muine dhongi iri rainge riri honho, apa rainge riine rimwe zisikarudzi rainge rakakura. Zisikarudzi iroro rainge rakakura kuenzana nehosepipe, apa rakati ndinya kumira. Ndakaenda ndikanobvunza sekuru vaya, vakabva vanditi kuti unge uchiita mari, mhiko dzako ndedzekuti unofanira kuti unge uchirarwa nedhongi iroro. Ndakadzokera mukiu mukomanashi. 1 by 1 varume vaya vakatanga kupinda, umwe neumwe ainge achizvishingisa. Mudhara ainge ari pamberi pangu akatanga kuchema achiti, Mwari kani, Mwari ndipei simba, chandiri kuda ndechekuti ndige ndichikwanisa kutengawo imba muBluff Hill uye nekuzoita mari. Zvino pakazoti umwe mufesi apinda, uyo wandichati tapiwa, akaridza mhere akakwama mukomanashi zvekuti akabva andipedza simba rose. Mufesi iyeye mukoma kunyangwe akakwama kudaro, but akatadza kwava kuchizobuda. So iniwo ndakati handikwanise kuti ndinge ndichidziita mhiko idzodzo. Tikabva tachizogezeswa nasekuru vaya vakati zvose izvo zvamaona zvinokwanisa kuzokukanganisai kana mupfungwa. Vakabva vachizotigezesa ndikachizodzoka zvangu kuJoni mukoma. Ndiyo secret yangu iyo yandiinayo. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Zvakangoma hazvo vedu we. Pakaipa. Ngatitaurei navo mukoma vedu ava mucomment section.